munhu akangokumaka akangofungira chete kuti pane something chiri pauri chaasina kufarira, anogona kuenda kuma extremes to an extent yekuti anotanga kukuroya. Imagine first time yavo sisa kuenda kunointroducwa kumusha kwemukomana wavaidanana naye, vanosvika ikoko vanobatwa nevaroyi pakati peusiku, vodyiswa zvinhu zvavakadyiswa zvavasina kuzinzwisisa kuti zvingava zvii zvavadyiswa izvo. Vazoroorwa manje vadzokera futi kumusha, uko ndoko kanotanga kuita mashiripiti. Makadi zvenyu mukoma. Inini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakazoroorwa 2019. 2018 ndiyo yandakadanana nemurume wangu, ndichizoroorwa 2019. Saka takasangana muHarare. Tasangana muHarare kudaro takatanga kufambidzana. Tava kufambidzana kudaro, yakazosvika nguva yekuti mukomana wangu amai vake vaigara kumusha. Saka vaimbopota vachiuya kumba kwemwana womukomana vachionaonawo kana takavashedza kuzotenga chikafu neini. Saka akabva avaudza nezvangu, vakati vanoda kuona musikana anofambidzana nemwana wavo. So zvadaro vakauyawo zveshuwa kuzondiona kumba kwandaigara. Kumba kwandaigara uku ndailoja. Ndakanonoka kuroorwa, ndakazoroorwa ne26 years. Saka munguva yese mashure kundaingova munhu aizvishandira. Panguva iyoyo basa randaiita raive basa rekuti raindipawo kamari kakati wandei, zvekuti ndakanga ndasvikawo paextend yekuti ndanga ndakutofambawo nemota pakutoroja, ndichitorojawo marooms 2, ndaitove nemidziyo. Saka amai pavakauya kuzoona kumba kwomusikana, vanenge vakaradza kakushamisika, vakafunga kuti pamwe ndakambenge ndakaroorwa mune imwe mereji, asi kuti vandibvunza havana kukwanisa. Vakangouya vakaona, tikatokurukura zvakanaka, tikatandana navo vakazoendawo vakadzokera kumusha. Saka mukomana akanga ari serious zvekutoda kuroora, kusvika azoti eniniwo aida kuonawo hama dzangu. Akaonana nasisi vangu. Saka anasisi vangu vakati tinofana kunoonawo kumusha kwako, kuti tizivewo futi kuti pamwewo unogona kunge uine mukadzi kumusha, mukadzi achigara kumusha, iwe uchigara wega uchiita kunge uri jaya. Bhozi ini ndakanga ndaane 26 years, iye akanga ava ne28, tasina kunyanya kusiyana. So takabva taenda kumusha, takabva tashedzana nevamwe sisi vangu, ndokubva taenda kumusha kwake. Tanosvika kumusha kwake kunoonawo, aiwa takatosvika tikatambirwa zvakanaka. Musha wangu wakaungana vanhu, tikatofara. Vanhu nguva yekuzonoti vanhu vakunorara tikanorara. Asi chakandishamisa ndechekuti musi watarara pamumba imomo takatoti nonokei kurara, asi ndakaita kunge ndabatwa nemadzikirira, ndichibva ndaita kunge ndakabatiranwa nevanhu vanga vakati wandei, vanhu vanenge 4 vakaita zvokundibata. Vamwe vakabata maoko, vamwe vakabata makumbo, vakandibata zvakanyanyisa zvekuti ndaisakwanisa kana ndakaedza kurwisa asi ndakatadza. Vanhu ava vane zvinhu zvavakandidyisa zvandakatadza kunzwisisa kuti zvii. Vakatondibatirana, vakandishamisa, vakandidyisa zvinhu zvavakandipakira mumukanwa. Ndakadya nenhau yekuti ndakafoswa. Saka ava mangwana makuseni takaita zvekuti vose vanhu vangu vaenda kunoona kumba kwomukomana, takatotsvairawo. Tikapedza mukomana akati handei tinogeza kurwizi, tichikuratidzai nzvimbo. Zveshuwa takaenda kurwizi tikanogeza. Ndobva ndatoudza masisters angu kuti ndopedza ndarota, hadzina kunaka.
handizoti kurota here, asi zvanga zvichiita kunge zviri kuitika life. Ndafoswa kudyiswa something but hamene kuti chii. Saka masisters angu akabva atanga kungoti iwewe wanga wagara usingadi kuenda kumusha kwomukomana, because ini ndaingonzwa kuzeza kuti ndizosvika paextend yekusvika pa26 years idzodzo ndaingotya mamarriages, sezvo ndaiona mamwe mafriends angu aingopindawo achibuda. Saka ndaingogara ndichingori pakuzeza. Ipapo ndakazenge ndazongozvipira nekuda kwekuti vanhu vese vakanga vangonditi naiwe huona kwewo waurorwawo wakaita sei, kana kungomitiswawo zvako, because nguva yanga yafamba zveshuwa. Aiwa, takanoona tapedza hedu kudaro, takadzoka ndikaudza vanhu vakangondiignore. Ndokubva tazonoroorwa. Ndazonoroorwa, mukomana akazonganidza mari akaenda kunondorora kumusha kwangu. Aenda kunondorora kumusha kwangu, takaroorwa zvakanaka, tikagara ndonguva yatakabva achingangoti nguva yandakaroorwa ini 2019 ndopakabva patanga covid. So covid yatanga, murume wangu vane nguva yaakaenda kusouth mucovid imomo, zvinhu zvakaoma, ane zvaaibatanidza wake. Ndobva amwene vauya ndanga ndaane pamiri, vachibva vasvika, mwana womukomana anga asipo, vakawana paineni, asi ini ndaive nekaraundi kandaitambawo. So pavakauya ndakabva ndangoti mari yangu yeraundi, vakangosvikiranawo nemari yangu yeraundi yandakanga ndakandirwa. Ndomwana ndakandirwa mari yasvika pa$150. Saka ndakabva ndangoti sezvo vamwene vauya hapana zvandichaita. Ndakabva ndangotora mari iyeye yeraundi. Pamari yeraundi ndakatora $70. Ndobva imwe mari ndobva ndawedzera kunge 70 futi 70 something, ndobva ndawedzera kurent, vandabhadhara rent. Ndobva ndatora hafu yacho ndobva ndaenda kuna mai kunovatengerawo magroceries aienderanawo nekamari kandanga ndinako, nekuda kwekuti mari iyi yanga iri shoma, yaisakwanisa kutenga macases. Ndopakatangira nyaya futi ipapo, because amwene wangu vakabva vagumbuka kuti inini handidi kutengerwa magroceries. Vakabva vatongotaura, vatanga kutongopopota kuti ini handidi kutengerwa magroceries mahafu, ndoda kutengerwa magroceries akazara, macases akazara, nekuti zvemahafu zvandowanzozvifarira. So ndakazoedza kuvatsanangura kuti tanga ndisina kana mari, ndangokandirwawo raundi chichi, but havana kuratidza kufara. Tichibva tadzokera kumba vakandikumbira hembe. Vakanga vauya nehembe dzavo dzekuchinja 2 mapairs, asi akanga asviba. Ndokubva vandikumbira hembe kuti ndipewo hembe dzenyu ndipfeke, mundiwachirewo dzangu. Saka ini ndakabva ndatora hembe dzedzi. Ini handina kuziva kuti zvine zvazvinotorevawo, hamene kune vanoziva chivanhu. Ndokubva ndatora hembe dziye ndichibva ndavapa. Ndobva ndatowacha dzavo dzavakanga vabvisa, ndichibva ndanyarara zvangu. Vamwe amai next ndo vakazonti iwe unopfekedzana neamwene hembe chirudzi, ungadai usina kudaro, ungadai watovatsvagira kana hembe mbero, hazviite zvawaita. But inini handina kumbonyanya kufunga zvikawanda, because vaipinda chechiapostori. Zvadaro inini murume wangu azouya, takazomboenda kumusha. Taenda kumusha ikoko, tanosvika vakabva vasvikonditeya handei kumuprofita wepamaraini pedu, tichibva taenda kumuprofita wewe. Tanosvika kumuprofita, muprofita ndobva atanga kuita kunge ari kundiprofita achinditi amai inini imba yenyu yekutanga yakaparara nei? Apa papanga paine amweni atezvara nemurume wangu. Imba yenyu yekutanga yakaparara nei? Chii chakaitika mufirst marriage? Apa inini handina kumbobvira ndaroorwa, ndo itori first time yangu. Apa mumba muna amweni naatezvara nemurume wangu.
zvikanzi imba yenyu yakaparara nei, ndikati handina kumbobvira ndaroorwa, ndiri kuona kuti manga muri mumereji yenyu iyoyo yakaparara nei, chii chakanyatsoitika, taurai chokwadi. Ndikati handina kumbobvira ndapinda mumereji ndiri kutotanga kutoipinda iye zvino, ndo first mereji yangu. Saka inini ndakazongofunga ndikaona kuti kwete, nyaya iyi inofanira kunge yakataurika pavakauya kuzoona kumba kwangu nepandakazoroorwa nemwana wavo. Vanofanira kunge paripo pavakangofunga kuti munhu uyu anofanira kunge anga ari mumereji, because vakanga vaona midziyo yakanga iri mumba. Ndo zvimwe zvandakangofunga. Saka takabva tazobva hedu ipapo. Tabva ipapo inini ndatove nestress, ndichibva ndazoti ndamumota ndopandakazogara navo pasingati, mama, kana muine zvamunoda kuziva pamusoro pangu zvakawanda wanda munogona kundibvunza. Kusununguka inini handisi munhu akanyanya kuoma, kana kuti munogona kubvunza kana meno anyone, kana hama yangu, kana vanga vakoma, manambazi akoma angu ndogona kukupai, kana vanga vana sekuru kana nani. But nekuda kwekuti pandakaroorwa vakanga vasipo, hapana vanange vauya pakashedzwa vamwe vana bamudiki nevamwe vana baba. Nekuda kwekuti murume wangu akatozotaura patove pai kuti vabereki vakagumbuka kuti waisafanira kuwesta mari uchinoroora mukadzi, ko mukadzi ukamuka ukarambana naye, iwo wawesta mari uchinoroora, zvinobatsire chii? Mari yese wawesta ungada wakatoita zvimwe zvinhu zvine musoro pane kuti urore mukadzi. Havana kutozvitaura kumwana wavo chete, vakatozozvitaura futi imwe nguva paneni, vachitaura vachiedza kushoropodza vamwe baba mukuru vakanga varoora zvakare, kuti munhu angapedze mari here achiroora. Tikati kana zvizvo zvamunoita kunoku, isusu kwedu zvakasiyana. Munhu akasaroorwa pachivanhu, munhu iye akanzi afa zvinonetsa. Ndobva ndatanga kuedza kuvatsanangurira. Saka zvadaro nini hangu ndakazongovaudza kuti munofanira kusununguka kundibvunza pane kuti mundibvunzire kana kuti kumuprofita, bhosi maprofita aya asi pamweya anenge achitaura zvaavo zvemusoro wavo. Asi at least mukabvunza inini ndinokuudzai chokwadi pane kupedzerwa nguva yenyu nevamwe vanhu zvavo. Ndikati handautomboziva kuti pamanditi handei kumuprofita mamuchida kuti anotsanangura nezvangu. Zvoti dai mama ndibvunza inini hataimboswera tichienda kupi kumuprofita. Ndobva vangotanga kungoramba vaingoti aiwa kana ndozvaangotanga kungoprofitawo hake izvozvo chichichichi. But ndakanga ndatoona kuti pane zvinenge zvanga zvakataurika. Saka tichibva tadzoka kuHarare, tichibva tazodzokera ndasununguka mwana ava muchechi. Tadzokera tanosununguka mwana ava muchechi, takatoenda zvakare nemagrosaries avo. Tosvika pai ndokubva tapiwa rumu yedu yekuti tirare. Saka sevanhu vanga vaenda nemwana, takanga takatakura takatenga macandles, mapeki emacandles. Tichibva baba vati amai chipai vana ava macandles avauya nawo vaone kurara nemwana. Amai vakangoramba vakagara. Ndobva vatonzi vapei macandles, ndobva vangoramba vakagara. Ndobva murume wangu atanga kuti ati mama tipei macandles. Vaingoramba vakangogara vasingasimuke, bhosi zvinhu zvacho grosari rachona vanorongedza mubedroom mavo. Saka imba yedu yatainopindawo inge iri kwayo yega. Mama vakatinyima macandles svika tazongoenda mumba zvakadaro. Tichibva tarara, tichangoti rare futi. Ndakaona mumba muchipinda munhu. Ndaona mumba muchipinda munhu ndokubva munhu asikosimudza mwana. Asi kusimudza mwana ndakaita zvezvekuti ndakaita kunge ndavhunduka ndichinojambira munhu uyoyo, ndichiridza mhere kuti mwana wangu. Murume wangu achibva atopepuka akati kochii? Ndikati munoratidza kuti mapinda munhu angasimudza mwana wandaita kunge ndabvutira mwana. Tichibva tabatidza matochi efoni ndobva tangoona mwana akakotsira, dhoo rakavharika, munhu hatina kumuona.
zvikangonzi waita madzikirira. Tikati maendesa madzikirira maybe but mapinda muno zvikanzi asikaona mwana akarara ende zveshuwo mwana anga akarara tichibva tangonyarara. So nekugara ndine vamwe tete vakauya kuzondiroora inini vari vekune imwe imba nekuda kwekuti ana tezvara vangu vabereki vavo vaive pabarika. Saka vamwe tete vakatoya zondiroora ngoro kune imwe imba vanowirirana nemurume wangu. But manje nekuda amweni vangu inini havadi kuti tiwirirane nehama dzimwe idzi, havadi kana kuti tishanyirane nawo. But tete ava munhu weyani tongorione rudo. Saka hazviite kuti ndivaiginowe plus ndiye munhu wandakatanga kuziva. Saka patinoti tikanzi taenda kumusha tobva tati toda kunoona tete vai naivo vanenge varipo hamwe natezvara musha wese unobva watoti tese takutoenda kunoona tete ivavo. Tikangoti tira kuenda kunoona nhingi family yese munhu wese anobva atopinda motobva titi takutoendawo tese zvekuti tinoenda tese. Saka vaibva vatanga kungondiudza kuti tete ava vane makuhwa ina nditombode kuvaona. Tete ava vakaipa. Baba vavo vachireva vanenge vari bamukuru kunana mwene vangu mukoma watezvara vangu obva vataura kuti baba vavo varoi hatitombode kuvaona chichichi. Saka ndezvekuti vana vemumba mamwene wangu murume wangu ndiye first born nehanzvadzi dzake nevanin'ina vake havatodi kutoona baba mukuru, baba vana tete ava zvachose nekuti vakangokura vachikura nebhilifu yekunzi baba vaive vanoita sei vanovaroya. Saka vanotovatya, hapana anoda kuenda kana ada kumira padhuze navo. Even atezvara vangu vanotoratidza kuti vakatovengawo futi mukoma wavo havatodi kumuona, vanomuti muroi. Saka ndo magariro atakangoitawo, ndo maintroducero andakangoitwa. Asi inini manje tete vaiva ndinambobvira ndaitawo problem navo, ini ndinongowirirana navo. Baba vai ndikangovaonawo ndinongovamhoresawo. Semunhu wandisinei naye hangu wasinawo nyaya naye kungotiwo makadi henyu baba zvongoporo zvakadaro. Tete vaive ndo vandinototaura navo because handina problem navo, but inini at the same time ndisingabvumidzwi. Saka tikangoti toda kunoona tete vai vanobva vationeso zvoti tinongoenda tese musha wese tobva tangosvika pamba patete. Kana tikavafanira kuti tiripo tongoenda tosvikoti taizokuonai tese nanatezvara tobva tangobvawo tikangovadongorera toenda zvichingofamba zvakadaro. Saka zvadaro nekufamba kwemazuva inini ndakabva ndaitanga kuita dambudziko rekusatevera. Mwana wangu akanga aramba mukaka ne 5 months kungoramba mukaka. Aramba mukaka ini ndakabva ndangozosiyawo kunwa mapiritsi vanhu vaitoyamusa. Ndakabva ndangosiya posiya kwandakaita ndokubva ndangomira kutevera ndichingoti pamwe ndichazotevera kusvikira mwana wangu asvika pa 4 years asi ndisingateveri. Ndakaedza kufamba kwakasiyana siyana asi zvaingoramba. Chingozwa zvakasiyana siyana, chingonzo wakagadzirwa, pane munhu akatora hembe dzako, mbatya dzako, pane munhu akazvova tambo dzembatya dzako akadzigadzira semunhu wende wepadhuze. But kuti ndizive kuti munhu wepadhuze wachona ndeupi ndaisaziva. Maprofita mandaifamba neva hapana ainyatsotaura chaizvo zvinobatika. Saka ndakaita nenguva ndikasvika pamwe pekunzi hapana munhu wakambopa here mbatya, but handina kumbenge ndambofunga kuti ndakambokumbirwa mbatya ndine pamiri. Kumashure uku handina kumbozvifunga zvisizvi. Munguva iyoyo ndaitoshaya kuti munhu ndakapa mbatya wachona ndeupi. Saka zvaingogara zvakadaro. Pamwe wangu wakatanga kufonera murume wangu achiti muri kugara nemukadzi kusvika zvaita sei, kana mukadzi wako bhozi vakazenge vazonzwa dambudziko rangu kuti handisi kutevera.
saka vakanga vakungogara vachifona. Saka pamwe pacho vaisaziva kuti pavari kufonera murume wangu ini ndinenge ndiripo, votanga kutaura kuti kuona iwe saka munosvika kupi nemunhu kana mukadzi wakasingateere zviko kuti achatobereka, saka munosvika kupi makagara makadaro, uri kufungei nemunhu yeye? Saka zvinhu zvaindinetsa, zvinhu zvaindibata, nekuda kwekuti ndakanga ndiri mukati mesituation, ndichiedza kufamba, ndichiedza kudini, ndichiedza kuita sei. Ivo vakataura neni, vanotaura neni newei yakanaka, zvakanakisisa, but vakangobva ipapo vanenge vakutaurawo neimwe wei. Kana vari pamwana wavo pafoni, kana vasingazivi kuti uri padhuze, vanenge vachitaurawo zvimwe zvekuti ukazvinzwa unobatikana kusvika pekupedzisira. Saka ini ndakazombosvika imwe nguva yekuti ndakazongovaudza kuti mama, mwana wangu achiri mudiki asati atombonyanya kukura, zvekuti ndingatonzi mbereko yatoramba, ini ndatomboita mwana adaiwo. Hakuna zvinhu zvakadaro, zvinongoita kana nguva yazvo yakwana. Inini ndikataura navo mune zvakanaka kudaro, but ivo vaizofonera mwana wavo vachipopota vachitaura zvimwe. Saka zvadaro mbereko ichiramba kuita. Ndakazosvikawo pamwewo pandakabatsirika. Ndabatsirika kudaro ndichibva ndatotevera ndanga ndakangoita mwedzi miviri ndichitevera, ndichibva ndatobata pamiri. Ndabata pamiri, saka ivo semunhu anga ajaira tsika yavo yekufona vachifona vachitaura zvakawanda kumwana wavo, vachiita sei, vaingoita zvese zvavanongoda, vanongoita zvese pavadira, zvisinei nekuti ivo mutemo wakazvipa ndewekuti pamwedzi wega vanouya vachitora magrosaries avo, vanenge vaida grocery. Ndakambotanga chiita zvekuvatengera chikafu kusvika vakuti havadi kutengerwa chikafu, vanoda kupiwa iri mari, saka ndaingovapa iri mari, votenga chikafu chavo chavanoda vodzokera. Vachiuya ndichivapa iri mari, plus ini ndakarorwa paine vana vaenda kuzvikoro, matwins, vandakasvika vari magrade 7, nemumwe wandakasvika achazotanga ari kumagrade form 4 yezvinozvi, nemumwe wandakasvika futi vamwe 2, mwana watete vamwe vanosiyirana nemurume wangu wakangopiwawo mwana anochengetwa ipapo negotwe mumba mana mwene wangu. Saka vana vese vavo ndinotovabhadharira chikoro, ndaivabhadharira kuchikoro kusvika vamwe vapedza, vamwe vachona, mumwe wachona ari kutonyora DC, vamwe vachona 2 ava vachiri kuprimary. Chinyange zvazvo ndaivabhadharira zvikoro vana vese vavo, bhosi ndikati ndini ndinotovabhadharira, vamwe vacho vazopedza havo, but vamwe vachiri kutoenda, ndini ndinovabhadharira nekudidi chikafu. Mutemo wavo wakazvipa kuti kupera kwemwedzi wega vanofanira kuya vachitora grosari ravo. Ukatadza kuzovapa grosari ravo, kuvapa mari yavo yegrosari, hamuwirirane, vanobva vakagumbuka zvakanyanyisa, zvekuti unotoona kutoti panapa zvisina kumira zvakanaka. Saka imwe nguva vakanzwikwa vachitondinyera vauya kuzotora grosari, vasara mumba, ndobva vanzwikwa nalandlady vachindinyera. Asi landlady havana kugona, vanga vamai vechikuru, havana kugona kutsanangura mashoko avakataura, vakangonditi mwanangu ungwarire. Zvandanzwa vamwene vako vachitaura nabamudiki vako ava vauri kugara navo pamatwins, vauri kugara navo zvakangooma zvakadaro, ungwarira amwene vako. Handizive, handina, ivo landlady havana kugona kundiudza kuti chii kana kuti zvii kana kuti zvii zvavakaona, havana kukwanisa kundiudza kuti zvii zvavakanzwa, havana kukwanisa kundiudza, vakangonditi ungwarire, ndobva ndakangonyarara vakadaro. Saka ini ndobva ndangogarawo ndakaita sei ndakadaro. Saka munguva yesei yandandiri kutaura kuti ndanga ndisingaende kunguva, ndisingaite sei, murume wangu akazosvika paextend, handizivi kuti
pane nguva yavaifonderana kuti kudi murume wakazosvika paimwe extend yekutoti akatozomitisa mumwe munhu akatomupa mwana munhu iyeye kutaura kunongwa nditori nemwana mucheche. Zvadaro chimwe chinhu chaindishamisa ndechekuti pandainetseranirana nemurume wangu, ndikanetserana nemurume wangu manhero anayi, mangwana makuseni vanomuka vachifona vachibvunza kuti muri sei, ari seiko mukomana, haasi kuita chihure here. Ndobva ndataura kuti mama, saka tokutanga ndaibva nditanga kuchema ndovatsanangura kuti zvamutotaura izvo nezuro chaema nheru zvakatoitika, tikatonetsana, tikatorovana, tikatorwa, tikadai ndambatira mamesages atoda, but nekuda kwekuti murume wangu anga munhu wekuti pamadresi anga yatovabatai pese pandinonetsandirana naye mangwana makuseni vanotomuka vachifona, pese pandinonetsandirana naye even tatopwanyira kuti taitombosvika extend kupwanyirana mafoni, pese patapwanyirana pachero patapwanyirana mafoni. Zvaindinetsa kuti ko ivo vanozoziva sei kuti tanetsana. Kusvikira ini ndazoona kuti panenge pane zvinoitika. Ndichibva mumwe musi vandifonera vandibvunza kuti ari sei, haasi kunetsa here, haasi kuita chihure here. Ndobva ndangoti haasi kuita chihure, takagara zvakanaka. Ndinobva nditanga kunyepedzera kufara. Saka kubva ipapo havana kuzoenderera mberi vachifona-fona. Ndokupera kwazvakatongoitawo ipapo. Saka ndakaona kuti zvinhu zvinenge zvine kaconnection, but ndakangoti pamweni ndinogona kufungidzira zvinhu zvisiri izvo. Saka ndagara ndokubva ndaita pamiri pandakaita, ndobva vafona vachibvunza kuti hasati ane pamiri kuna nhasi, saka muri kufungei chichi. Ndobva murume wangu aziva kuti mama, munhu wamuri kuramba muchingotaura nezvake atone pamiri. Zvikanzi ane pamiri yeye, munhu anga asingatera aita pamiri chirudzii. Zvikanzi ndozvandiri kutokuudzai, zvikanzi hazviite kuti munhu aanzi aita pamiri. Apa pavaifona havana kuzoti ndandiripo, zvikanzi taurai nava. Ndobva ndatotaura navo, vakati aiwa mama, zvakazoita. Zvikanzi zvakazoita, ndikati zvikanzi alright. Ndakangoti ndavaudza sanhasi. Mangwana acho ndakangomuka ndichingoita madrops eblood. Kuswera mangwana madrops ndichibva ndaenda kuscan. Zvikanzi munenge muri kuspota kana kuti munodaro muri kuda kuita miscarriage. Apa mimba yange yapa 3 months. Sure day 4 ndakabva ndaita miscarriage kuma-AM. Ndobva zvatodhakwa. Vavatouya vatondoona zvakatonaka papai. Zvikanzi muri kumboendawo here kumaprofita ari kuti kudii. Ndikati handina kwandakamboenda. Vavatowo zvikanzi alright, kuti muchienda kumaprofita muchinzwa kuti vanenge vachitiwo kudii. Ndikati alright. Tichibva ndangonyarara. Ndanyarara munguva iyoyo pane kuchechiwo kwandakazombongoenda. Ndobva vangonditira munamato zvikanzi amai, ndiri kuona kuti muchagona kutotadza kubata mwana zvachose, munogona kungoti muchingoita mamiscarriages. But pane munhu wamakapa hembe akapfeka muine pamiri, ndopandakazotanga kuedza kurangarira kubatanidza. But inini handina kugona kugutsikana nazvo, because amwena wangu inini vaipinda chechi yepostori, vanopinda chechi yepostori, saka handina kuzvibhilivha. Ndibva ndapiwa munamato wandakapiwa. Ndapiwa munamato wandakapiwa. Ndichibva ndanzi munhu unoisa mumba, kana munhu paine zvida kuzoitika muchazozviona. Patangonyarara sezvinei kumba pane imwe muzukuru wedu akanga akashaika ainetirwa nyaradzo kunonzi kwamutokoko. So vanhu vakasvikira kumba kwangu vakabva kumusha vakaenda kunyaradzi, vakudzoka vamwe vacho vakabva vangoti takunokwira kudzokera kumusha, vachibva vanokwira kumbudzi, vamwe vashoma vachibva vadzoka kumba. Saka kumba kwakanga kwasara vanhu 6 chete. Pavanhu 6, vaenzi 6, vakadzi vakarara vari 4 mudining, varume vakarara vari 2 varume varara vari 2 muspare, vakadzi varara vari 4 mudining. Munhu akanga akarara pekutanga vanga vari vamwe atete hanzvadzi yatezvara,
vamwe vachona ndiamwene vangu, mumwe wachona ndiatete hanzvadzi yemurume wekwaba mukuru, mumwe wachona ndiwo vamwe atete mwana wababa vainzi vanoroya, ndiye vamwe tete vasiri vandainyanya kushanyirana navo. Aiwa ivavo ndevamwewo vanotogarawo kwavo wakatorohwo samwe. So vanhu vakati varara dzinofanira dzakuma 1 kwanga kusina magetsi anga akaenda, saka takanga tatoshandisa malights. Takangonzwa mhere kurira tichibva tamuka ini nemurume wangu takatonga kubva kurumu kwedu kwatanga takarara, tichibva taenda tasvika muimwe takabatidza malights atanga tinawo zvimalights tanga tinazvo, tikaona tete vachifemereka vakagara vachichema. Ndikati ko maita sei? Zvikanzi ndanga ndakadzipwa, pane munhu anga akandidzipa angaida kundiuraya. Angaida kukuurayai? Tikati tete maita madzikirira. Zvikanzi kuna madzikirira akadaro, zvaitanga kuitika semadzikirira pati zvinhu izvi zvanga zvichitoitika chaizvo. Ndobva tagara pai zvikanzi munhu wacho ndazomuruma maoko, anga akandidzipa, ndatomuruma maoko, mazino mangu matosarira tunyama neblood. Pachitopukuta pati zvakangotinetsa. Tiri pakati pekunetsekana kudaro, vanhu vanga vamuka vamwe anatete namwene vangu vatomuka vakangogarawo vari magumbezi avo. Ndokubva takuda kutodzokera kunorara, zvikanzi hamuna munhu wandaruma here munomu natete vaivai. Ndobva vanhu vangoramba vakanyarara, vamwe vakati hapana. Ndobva vati mama ini machireva mwene vangu, hamusimo wandaruma here imimi? Zvikanzi tonei, buritsai maoko enyu tuone. Bhozi vangu vakagara mumagumbezi vakatambarara, vakagara vakazendamira madziro, vachibva vanzi vamwe vazendamira sofa, vachibva vanzi buritsai ruoko rwenyu. Bhozi vangu vakaisa maoko mumagumbezi, vachibva vanzi buritsai maoko enyu mumagumbezi tuone. Pavakaburitsa kudai, munoziva handiti zvigunwe zvedu zviri 5. Pane chihombe ichi chekutanga. Chenumber 2 ichi changa chakarumwa mukati meruoko nepamusoro pacho, zvokuti mazino akapinda akanyura. Munoziva kazhinji kacho tinoti kana kuti ukanetsana kana pangava pakurwa ukaruma munhu, panongoita kunge padhinda mazino zvokuti munhu anozoita chivanga papai, kana panozongotsvuka ropa pozoita chivanga. Pati marumiro avakaita, fungai kuti mukati meruoko mazino akanyura akapinda mukati meruoko, ruoko rwekumusha runenge ruchisakura runenge rwakaomarara akaruya, asi rwakapinda mazino, nepamusoro pakapinda mazino. Asi amai ava havana kana kuchema kana kungoti maiwe kana kuti chii, nemanyuriro akaita mazino. Ropa raita kuchucha, raita kubuda zvekutika. Handizivi ndingati chii. Tirikutodai mumagumbezi mese mazara ropa maoko ese, ruoko rwe rwakazara ropa riri kutobuda. Murume wangu vachibva vati ivo mama vati ndini ndarumwa negonzo. Zvikana titi vai hakuna gonzo rakadai, ndini ndakurumai. Ndobva murume wangu atotarisa akati mama hakuna gonzo rakadai, gonzo harirume murumuro mazino emunhu. Kwauchibva vatoti chilaitai, ndichibva ndalaita. Zvikanzi handei navo mutoilet, kwakuchienda navo kubhathu, kwakutonovhura shawa, kwakumageza maoko, kwakuvatira salt, and then
kwakuvasunga-sunga. Apa vamwe vakangonyarara vakangoti zii. Havana kana komenti yavakataura, havana kana kuchema kana kuita sei. Ende chimwe chinhu chakandishamisa nenoizi yakaitika ipapo, dhoo rinopinda muspeya iposo kwakarara mudainini, dhoo rinopinda spare ranga risina kutombokiwa. Atezvara vangu nemukuwasha vanga vakarara imomo, kana kuti pamwe mukuwasha akazvinzwa hake akanyara kumuka sezvo manga muine ambuya. Amen. Atezvara vangu vanotaura kuti havana kana kutombonzwa zvachose, havana kana kutombonzwa kana noizi yakaitika. Isusu takanga takarara kurumu yedu yengeri kuzasi takazvinzwa, asi ivo vanotaura kuti havana kana chavakatonzwa zvese zvakaitika izvozvo. Tichibva tavasungwa ruoko, tete vaya vakanga vangozunguza musoro vangoti zvakaoma. Takashaiwa kana komenti kuti ukomente kuti zvafamba sei. Inini mubvunzo wandakangobvunza ndokuti tete haisi nyaya yekuti makarara pasaidhi nepasaidhi zvakanzi muri kuona kwakarara mama uko. Hani muri kuona kuti panapa pana vamwe tete apa kwakarara mama, pakarara mama ukoko ndokwavanga vari koko. Inini pandakangorara panapa ndo panzvimbo pangu pandanga ndiri. Saka kuti ndichazoenderera mberi ndichiti ko mazorumana sei kana kuti nditi chii, handina chandakagona kutsanangura kana chandakagona kuti ndibvunze kana kutaura. Ndakambva ndangopusa ndichibva ndangoramba ndakangodaro. So zvadaro tobva tadzokera kunorara. Tadzokera kunorara vanhu vakangoti rare ndobva amwene wangu vanzobva vatanga kuchema usiku. Ndobva vabvunzwa nguva yavakazochema iyi kechitu, inini ndanga ndina kuzvonzwa. Hanzi saka vakabvunzwa nevamwe tete vahomba kuti kona imi muri kuchemei. Ndokubva vatanga kuti ndanga ndichirota, ndikurota michembere dzanga dzichia dzichindidhonza dzichinditi handei. Saka ndodzana ndichirisana nadzo kuti ngadzisiyane, dzana ndichirisana nadzo kuti dzisiyane neni. Ndokubva vanhu vangonyarara. Mangwana acho makuseni ivo vakabva vamuka makuseni kana kuti vanga vakunyara kana kuti chii. Ameno vakabva vangomuka makuseni vachibva vangonotora atete. Vatora tete vakavaruma vaimba vaenda navo kumaprofita. Vaenda navo kumaprofita mhene yekuzvimagrounds kwavakaenda. Achibva vanosvika ikoko vakunozonzi varoyi vekwamanga maenda vanhu vari kukuteverai, ndovangu vachikuteerai, vangada kusikourayira uyu musikana uyu pamba pemwana wenyu. So murume wangu akazenge akuvabvunza kuti imi ndo zvamataurirwa kuground. Apa vanhu vese vakanga vangonyarara vakanomusa tete vachibva vangobvuma vachienda navo. Vanhu vavangotsindidzana kuti tisataure nyaya iyi ngatingoisiye, ngaiperere kuno kwaHarare kumusha, ngatiregedze anenge aitaura chete, ngatiregedze kuitaura, ngaingoita secret yakadaro, ngaisataurwa. Saka hameno kuti yakaita secret here, asi ndoziva zvangu kuti vanhu vanenge vachinyepa. Hapana pavanomboita secret, anoita secret yakasvika kupi, inotongozotaurika chete. Saka zvadaro ivo kana naivo amwene handizivi kuti vakatambudzikawo kusvika papi vegawo vakumusha ikoko vachibva vaenda kune mukoma wavo vakandonomumudza nyaya iyi kuti ndozvaitika uku. Asi matauriro avakanoita havana kunyatsoudza mukoma wavo nemazvo maitikiro azvakaita, nekuti mukoma wavo akazoono vainyepa kuti vanga vakarira pasaidhi nepasaidhi. Saka mukoma wavo akazoona amai vevana ava vemusikana uyu vachibva vavaudza kuti mwana wenyu akaruma munin'ina wangu, tiri kuda kunomhan'ara kwamambo, anofanira kutoti aripe nekuti akarova amai. Saka inini mubvunzo wangu inini handisi kuziva kuti vakazonomhan'ara here, because ndakabva tazobva hedu, hatina kuzomboenda kumusha, takabva tazobva
tichibva tabuda tichiuya kwatiri kunoku. And the reason yakaita kuti tiuye kunoku ndeyekuti takanga tatoudzwa zvakare naprofeti vaye kuti mukaramba futi muri nzvimbo yamuri, ava vachiramba vachiuya panzvimbo yamuri, mucharamba muchiita mamiscarriage. Hazvina zvazvinokubatsirai, mucharamba muchiita mamiscarriages chete. Kana iri mamiscarriages yatotanga, mucharamba muchiita mamiscarriages chete. So kugara kuno kwandakatoita mukati menzvimbo yandiri kutori kutotiza kusvikira ndasununguka mwana ndochizodzokera, kwatoo kutotya. Handizivi kuti ndinowana kupi vanhu vanokwanisa kunyatsondibatsira. Zvadaro pane patakaenda kune imwe chechi kunotoni. Tasvika kune imwe chechi kunotoni, murume wangu akangosvika nekubva angosweshedzwa nezita. Panga pakaungana vanhu vakawanda, achibva atongosotanga kutsanangurirwa zvinhu zvakaitika kumashure izvozvo, chiitiko ichocho chekurumwa kwevanhu nekudidi, nekutoudzwa kunzi amai vako havatodi kuona muroora wavo uyu zvachose, vanotori havachatodi kuti mugarisane. So audzwa kudaro, tazove kumba takabva tazombowe takamuka kunetsana. Taitaka kunetsana, one zvimwe zvatakanetsana nazvo, achibva atotanga kutopopota kuti iwewe unofanira kunge wakatsvaga nhamba dzevanhu ivavo. Watsvaga nhamba dzevanhu avo, unofanira kunge wakatovaudza nyaya yese yakaitika. Nyaya yese yakaitika sei vazoitaura nyaya yese iyoyo, vanofanira kunge wakaudzwa newe, zvekuti zvakabva zvatochinja. Otherwise ndinoona kunge pamwe ndokwavaigona kubatsirika, kana kwataigona kubatsirika, but kuti tibatsirike ndekunge mumwe wangu inini achizviaccepta, achizvinzwisisa. But handisi kuziva kuti sei asiri kugona kuzvinzwisisa, kana kuti anenge achizvinzwisisa asi achinyara kuzvitambira, kana asingade kuzviratidza pandiri, handizivi. Ende pane chimwe chandandisina kutonge ndakuudzai kumashure ndisati ndaroorwa. Ndakatozonzwa kuti akambotora mukadzi, atora mukadzi akatoita naye mwana 1, musikana, aita naye mwana 1. Pamwe pese pakazotevera pese aingova mamiscarriages chete kusvika vasiyana. So zvadaro mukadzi weye vakazorambana, varambana kudaro. Ini neamwe nongo vaisada kuti ndizvizive futi kuti akamboita mukadzi, vaisada kuti ndizvizive, asi ndakatozozvizivawo nedzimwe hamawo dzichoti kumwana makambomuona here chichichichi. Ndo pandakatozotanga kuziva kuti kune mwana kwakadai. Ndakutodzwa ndokubva ndazotaura namai vemwana, takuda kuziva kuti aiwa, ndakudza murume wangu kuti mwana tofanira kupota tichimboitawo something kumwana nekudidi. Saka mukutaurawo namai vemwana ndopandakazovabvunza kuti ko imimiwo makasirei kumarriage. Amai vaye vakangonditi panga pakaipa. Rimwe zuva murume uyu akangomuka achiti ndarota amai, ndarota mama, asi kubva musi iwoyo ndopakangotangira disaster ipapo, tichibva tatongoparadzana. But paakataura izvozvo haana kundiudza zvakawanda. Inini hangu handinazoda kuramba ndichitsvaga-tsvagana nezvakawanda. Saka ini ndakabva ndatozoziva kuti alright, asi chinondinetsa ndechoti kureva kuti murume wangu ini kuziva anoziva kuti pane zvinoitika, kana kuti anoshandiswa here, kana kuti anoita sei, kana kuti zvinofamba sei, handizive. Because anogona kutoziva chokwadi kuti chokwadi ichi neichi, but kuti achitambire kana kuti tichisolve kana kuti tiite sei, handizivi kuti zvinosolvika sei, zvinotaurika sei, kana kuti zvinoitika sei. Because ukada kuti tivati mama kana kuti titichi hazviite, kana kuti tivati hande kuchechi munonamatirwawo, zvinoita kunge ezifu munenge mananga amwe neuroi.
pavakarumwa natete ava takanzoti vaida kuripwa. Handizoziva kuti vakatozonorippwa here kana kuti havana. Handina kuzonzwa hangu information yakakwana bhosi ivo pati zvino havatozive kuti tiripi, kusanganisira nemwana womwana ndo chinhu wani chasina kuzokwanisa kuvaudza kuti tiripi pari zvino. Saka zvakadaro munguva yekutanga yatakachinja nzvimbo isusu, pekutanga chaipo chaipo, murume wake akangorwara zvisinganzwisisike, zvikungorwara zviri siriyasi, kusvika tadzokera kuzimbabwe. Tisati tadzokera kuzimbabwe isusu takanga takatovaoneka kuti mama tinoda kumbobuda. Vakabvunza kuti muda kuenda kupi, tikangoti atipa zvatoda kungonohodha tozodzoka. So tikabva tasiya mimwe midziyo yedu kumba ikoko, bhosi takanga kumba ikoko takavakisa imba, saka takanasiya mimwe midziyo yedu ikoko, asi mimwe midziyo yedu takanga takaisiya kuHarare. Saka vakazoita nguva yavaifonera sisi vangu vachivabvunza kuti komwe midziyo ava vairi kupi. Sisi wangu handakanga ndasiyira mwana wangu inini. Saka pakarwara murume wangu vakatanga kufonera amai vangu vari kumusha vachibvunza kuti ava vari kumba kwenyu here, kuri sei ikoko, vachibvunza kuti kunge vasiri kuziva kuti isusu takatovaoneka. Mai vangu vakati ko havana kukuoneka here, takanzoti vakabuda 1. Tikanzi nditombozoti vakaenda kupi. Vakatanga kushamisika mushure mekunge vanzwa kuti murume wangu ari kurwara. Saka patakadzoka kuZimbabwe, paakazotaura navo akuzovabvunza kuti konai mama, hatina kukuuya tikakuonekai tikasiya zvinhu zvedu tikadi, ko zvamanga makudza ava kuti hamuna kuonekwa, kumanga makutaura izvi zvekuti hamuna kuonekwa sei. Ndobva vangotadza kudaira, ndobva tangozungusiyawo zvadaro ndobva tadzoka zvakare. Tadzoka mwana wangu inini mukoma ndakakudza kuti pasina mazuva akarwara, ndakasiya kuZimbabwe. Akarwara same marwariro aingoita baba vacho. Akabva aita paralyzed makumbo, kungooma makumbo aya, haachakwanisa kufamba, haachakwanisa kuita sei, angooma akadaro. Obva atanga kuita kunge akurasa brain. Mwana ane 5 years ari kukireshi, kutanga kutongorasa brain apa, achakwanisa kufamba, achakwanisa kuita sei. Paairasa brain ipapo ndichizosendwa mavhidhios ake, aizvirovera pasi achiita aingoita zvinhu zvekuti ukaona even mavhidhios acho unonzwa kuda kuchema. Asi vakazongoendawo naye kwatinga tamboenda kuchechi ikwepi, akazonamatira. Ndopaakazotanga kuzogona kufamba, kuzokwanisa kudzokedzana kwake kwepfungwa. Asi marwariro akaita baba vake havo havana kuzorasa brain, but maitiro ese ainzi aiita ipapo ndo maitiro aingoita baba vacho. Saka nawo problem yandinayo, kuti imwe problem yandinayo kunzvimbo kuno wandigere ndeyekuti kunyange zvedu vasingazivi kuti tiri papi exactly, asi ndotozoti mwana wangu akarwara this week, murume wangu akarwara this week, akatanga kurwara kana kuti nemusoro, kana kuti akangoti musoro, nguva yaanongopora chete mwana anobva atanga futi kurwarawo futi same marwariro anenge achiita baba ndomarwariro anozoitawo mwana. Marwariro anenge achingoita baba vanenge vachingochinjana. Ndo kurarama kwatiri kutongoita izvezvi, ndo mararamiro atinenge tichingoita, kuti mwana akarwara akaita zviri nani, baba orwarawo, totangogara pakamboti zizi mumwe akarwara mumwe otanga, ndo zvazvinenge zvichingoita. Vanenge vachingochinjana, asi vanenge vachirwara nechirwere kwazvitasa, vanenge vachirwara nechirwere chimwe chete. Asi ukazvitasa apa pamai vanoenda kuchechi,
vanotori mupostori. Hatingazitaure hedu mazita echechi yacho, asi vanotoenda kuchechi vari mupostori zvekutodaro. Ndoshayazoti kuchechi kwacho kweiyo vanhu vane maprofita anenge aine mweya sei asingakwanise kupedzawo dambudziko iroro, sei asingakwanise kuzviona zvinhu zvakadaro. Haana maitiro angagone kuitawo here. Isusu wacho tingazvifambise sei, tinodzisouva sei? Because kuti tinzi taenda nawo kuchechi, tanotaura nyaya, taenda nawo kuchechi kana kuti tavaudza kana kuti titi panenge paitika chinhu kuti handitozivi kuti tinozvitaura sei. Ende nekuzofamba kwenguva takatozodiscover kuti ini ndakatozodiscover kuti alright, pakataurwa natete kuti mama hamusimi vandaruma here, zvinotoratidza kuti family yose inotoziva kuti ava vakamira vakadai. Asi kutongotiwo inini ndindaivewo murima munguva yekutanga kupinda kwandakaitawo mumereji. NdiMwari wakangotiratidzawo kuti tizive mamiriro zvakaita, asi kuti tizive kuti tinokunda sei, tinobatsirika sei, zvichapera sei. Zvinotondinetsa ini, handizive kuti tinobatsirikawo sei. Chimwe chinhu chinonyanya kundirwadza ndechekuti bamukuru vaivai vana bamunini vangu inini nanatete vakavenga bamukuru zvekutorevesa, ende vari kundomofunga kana nanhasi. Pakaitika chiitiko ichi, bamunini vandagara navo vanga vasipo, zvekuti pamwe dai vakanga varipo vanogona kufunga. Kunyanya-nyanya bamunini vavo vananjigara navo vakavenga bamukuru kusvika mheno, vanototya kutoenda kumusha. Vanotaura kuti kumusha handiendi, ndinotya bamukuru. Handidi kana kufamba, ndinotya bamukuru. Havatosvike, vakatoona bamukuru vanotonyenyeredza nenyaya yespiriti yavanenge vachipiwa namama. Mashoko avanenge vachiudzwa, zvavanenge vachiudzwa kuti bamukuru vakazodai, bamukuru vakazodai, bamukuru vakazodai. Vana vese vakavenga bamukuru. Handizozive, inini murume wangu haagoni kubuda pachena pandiri, kunyange zvazvo achiziva kuti izvi neizvi neizvi, but kuti agone kubuda pachena, ndiri kuona kuti zviri kumuremera. Kuti agone kubuda pachena kuti amai vangu kuti abvume, anyatsobvuma. Asi ndinoziva kuti inini pamaonero angu nemafungira angu ndoona kuti anobvuma mumwoyo make, but kuti agone kuzobuda pachena pandinenge ndiri inini, handiri azokusununguka kutaura neni nyaya dzakadaro, zvinhu zvinomuomera. Saka nyaya iyoyo hatodi kutotaura nezvayo. Inini handitotauri nezvayo naye. Nyaya idzodzo hatitotauri nezvadzo, because ndikada kutotaura nezvadzo unotoona kutoti munhu atochinja, atotsamwa, atochinja fesi yake, atochinja even behavior. Saka handizive kuti ana bamunini nanatete ava, anatete vangu vemumba medu ava, vachazoziva here kuti ndo zvakaitika, kuti ndo zvinoitika. Munhu wavari kuvenga, munhu yeye anogona kunge asitorina kana chakaipa chiri paari, asi kuti munhu ari kusvibiswa. Handizozive hangu, pamwe vane zvavanoita havo, but ini ndakamupa maonero angu nemafungira angu, ndiri kutongoona kunge baba ava vari kutongosvibiswa namai ava, vachinyepera kuvana vavo. Saka zvinhu zvakangondiomera, zvinhu zvinongondirwadza, zvandinongofunga kuti asi saka kune vamwe vanhu vanogona kupomerwa mhosva yekunzi ningi akaipa akazodai akadai akadai. Munhu anenge achitotaura chakaipa kuti ningi akadai akadaika, munhu yeye ukazonyatsoongorora, munhu yeye ndiye anenge atori munhu akatoshata. Ende otherwise kusada kuti vanhu futi vana vavo vasave close futi nedzimwe hama dzavo. Otherwise pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichizikanwa kuti zvimwe zvinhu zvakamboitika, kuti zvimwe zvinhu zvinomboitika, zvinhu zvisingatozikanwa nevana ava.
kuti amai vedu kana vane zvimwe zvavakatomboita kana zvimwe zvinhu zvinoitika kana kuti zvakaita. Saka ini kuti ndiudze bamunini kuti bamunini baba vamunovenga ava havana problem, ndimama ava handisi kuzvigona ende handizvikwanisi, ndinotozvityawo. Saka zvinhu zvacho zvakangooma zvakangodaro. Zvakaoma, ladies and gentlemen. Uriwo unoitawo sei wapinda mhuri yakadai so? Let me know what you think in the comment section. My name is Slick Nelikwan. Kana pane vanoda kuti batova nemastories avo, vanofunga kuti anoda kushare, vanoda kushare nemhuri Zimbabwe, musakanga nonibata pa 0777 448 050 0777 448 050. Until next time, Kozaza.